Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kuti wakadizvo tiripo hanzi wakadzoka kumurume wakadzoserwe handiti no it's okay isusu tirongoti zvinhu zvacho zvinenge zvawandirwa nevanhu vakawanda handiti mbuzvona isusu tine shuvire kuti kana munhu achibuda pavhidhiyo kuti abatsirike handiti kwete kuti tiite nyaya kana kuti titsvage makuhwa but handizivi hangu zvama makaita sei zvamanga makawirirana chi ipapo ndosandabva ndatanga nekuvunza kuti munoshandisa here mishonga yechibhoyi handiti mukati pakanaka ndirangoti ngodzokera kumashure mbichana handiti maona imwe mboni iri panapa yato mune imwe process handiti ka mamutigara ukaroi handiti mune nguva yakareba zvakadii muchigara pamushe pamo hana nguva yakarebeni gore ratabheri ndopana karorwe mumusha imomo masvika ndingati chinhu chamakatanga kuona chiri unique kana kuti queer kana kuti chinoshamisa chii noti pandakarorwa inini ndegera kuchitungwiso nyatsime ndokwegarawo murume wangu ndopandakazoya kwatete wepwete ndopandakazoenda kumusha karwe kwazangarari kumusha kwamweni wangu ndopandakaona mweni wangu wakaunganidza tovana twazokurutese nehari yanga ine ropa vachipinzwa mumba nenhendeshuri ibva wangu nditi makoti zvaona zvitauro ndozvinhu zvanyanyondishamisa nepaizomuka musikana akabata mwana wangu kuma1 dzeusiku ndozvinhu zvanyanyondityisa izvo pamakaona vana vachipinzwa mumba nenhendeshure nehari yakanga ine ropa makabvunza handambovhunza handambotaura asi vega vavangu ndiri zvaona zvitauro zvinonyarara akabva nangozvinyararo murume hamuna kumudza ndino ndakaudza nendave ina ndakanza zvitauro ndangonyararawo vapinzwa mumba nenhendeshure vaenda pahari chicha vakazoita vana handizozivi mukati noti dhora akabva ravharwa achipindawo mukati okay handiti mati maizomuka kuma1 muchiona ndakashanya kumba kwababa 2 ndaenda nemwana wangu noti ndindeerera nevana ndingamusikana pamwe ndakamuka akadzvanya mwana wangu naura pamwe pacho ndondamuka atobata mwana wangu atiwe padhoni mwana wangu usiku ndotora mwana wangu ndadzoka ndorara iye anobva atsamwa anobva adzokorara hamuna mbomubvunza nyangwe ukamubvunza anenge hatombodai notungochitonoti haasitoriye pachake ko kana kwaama kuseni haatozvizive nyangwe ukamubvunza anotozvirambura ndimbobvira ndadaro saka zvese izvo zvichiitika murume hamuna kumudza pamwe pacho wemudza nyangwe ndishinga nekunamata murume ndishinga nekunamata saka maishinga nekunamata nyangwe wakakati ndikurota hope nchipirwa murume ngo ndishinga nekunamata ndimbakanati abhana akazvikuchinja ana zvikushanda ndopacho patakazotirizokusina kwakauya chipiwe munhu anotibatsira iyo vhidhiyo racho vakuposta rakuonekwa kusvika ndaunganidzwa dare iko kumbo vatobva kukarwe kukasangara nabangu ibvo vanti tikupai 3 days kuti mubvi murume ndibva arongedza kuvaenda haafonaitisei vatongoenda takaudza ndakati aonai maputsa imba yangu ndozvavepo ndibva nti ndichakuitira plan bana nhasi nyange ukafona foni yavo inongorinya vadaira vaitese murume akati pavakaita dare vakati chii vanhu vomushako wakatienda kuzi mavhumura mushamini ndataidzoke aita izvo ndiani vana bankuru nemurume wangu noti vakatobva vakarwe kwakazangarani kufambira nyaya idzodzo nyoti vanga vaona vhidhiyo rapostwa rachiro ivo vatouya nanatete vamwe ndovandasiya varipo hanzi wafumura nyaya dzemumusha kureva kuti zvinhu zvanozviziva idzobvya zvanotozviziva zvikanzi apa nyika yese yakutoziva kuti ndozvatiri ndozviri musha medu iwe wautaura pajekerere kuti vanhu vese vanenge vachitozviona vachitoziva kuti ndiko musha wakarora nourombo saka tikwanisa kugara nemunhu akadaro ndataidzoke bva matoita bva maenda apa ndokwandichiro handina mari yebhasi kuti ndiende kumusha noti vabereka vangu vanogara vakauye kwakazangarara ikoko futi right dare rakaitirwa kupiro karoi vakaya kunoko
kumba kwandogara kustendi atezva rangu epweka yemurume wacho ane musha waunzi wakafumbura saka ndopa uchirina nhasi ndopanchirina nhasi makamirira kuti yave nemari basi iye haasi kufona haasi kuita sei tete zvinopandakavaudza ndakationa ipa zvasvika zvikanzi mirai nipe nhamba dzekuti ndikutumirei mari nanhasi anombotumira apa unenge uchingofonera uchinzi wadii mazobva here maenda here kuti handina mari yekuti ndisimuke nhasi ndiende ari kufona achiti mazobva ndiani anabankuru kwomurume murume haatofoni haatoiti sei ndakangota kurembedza kemupaida akatodzoka kuno kuairport iye akatouyawo zuva rakaya hama dzachidzokukasangarana bvatakura zvinhu zvake saka ari kupi handisi kuziva kuti aripi kumusha kwenyu ukaroi vabereki venyu makavazivisa hautozviziva ndokatanga kutoona vhidhiyo mugurupu kubva vatondifonera ichondishauda kuti kuchii ndipo ndakavaudza zvikanzora iti kana zvichinetsa tsvaga mari yebhasi uye kukuye kumatandina mari imari yokuenda ukareu ndakabata $20 ndosvika iye murume akakupa gupuro munhu hana noti vakaona kavhidhiyo kana mama kuti uramba wakagara hazvichabona nokuti kunoku vanhu vese vakuzviziva ndo zviripo mwari rakurayirwa mwari right amai tu patakasiyira isusu nyaya takasiyira tichiti amai vemwana vaiti ndiri kuuya zvamira papi vakati vari kuuya saka inini ndakatova meso okay aiti inini ndikangodzokera nhasi saka anenge vakuuya mangwana alright handiriya alright pakanaka tozvanoda kungonzwa nemakoti waita basa rega tione kuti ungabatsirike sei saka chauri kuda iye zvinezvi makoti imari yebhazi yekuenda kukaroi papiwa unoenda ndoenda norongedza zvinhu zvako ndoenda nokuti murume uyu futi uya azosapota mwana kunyange nditumba kwenu azosapota mwana wako kana uri kukumba zvino kana musingatauri misi apane tikasiba ngaangude kuti angokwanisi kana kuti afoniwa achibvunzo wake mwana kuti arisei pamusha mwana akura zvakaita ane 4 months ane 4 months kumusha kwenyu nepavo pakakura zvakaita panofambika netsoka vasi varefu padhuze ndiri penyu itoona kuti pavo apo ichitoona kumhiri nekumhiri ndimbobvunza kwamaigara kwamunogara musha kwenyu zvaimboitika runyere kupi here rwezvinoitika pamusha apa zvisingataura aina asingambozvinzwe nekuti kazhinji ndeti pamaholiday kazhinji ngasingawanzogare kuko ndeyemukaroi mutauni saka enda asingazvinzwe zvekumba kwevanhu asi pandakaroora ndichienda zvandakatanga kuzo ndakabva ndanzi musha munoya kufambwa kuendokona kumaprofita kana kuchechi hanzi amufambo kuenda kunoshandira kana kupa kuna kwamunoenda ndianaita ure amweni avo kana tete vakandiudza futi asi vamwe vacho nagara kuepwetho panga ndine nhumbo itobuda nini chitoenda kwamadzimai chinoshandira chisvika futi chizviudziwa kuti musha menyu marorwa amunomira zvakanaka chingobata chingozviudziwa amweni vakatokushidza kuti muroora uya vanhu zvavaona zvitaura muno hamufambwa maendo amweni ino vakandiudza chanchitine nhumbu pandakaenda kumusha ndikataura iti ndazvinzwa isvo handakatombutaura ifi vabereka mwana vakatozozvinzwirawo panyaya yevhidhiyo kuti ndo zvandakaona kwezi ndakataura kuti ndakaona vachidai kudai murume wakambomubvunza nezvekuti kose tisingafambi kuenda kumaprofita kana tichiri kufambidzana nemurume akatombondiudza akandichi amushamira mda sei amufamba amwe nomaprofita ndikati akuenda zvikanza ziva kudaro chiti handitauri zvakawanda saka naimanje ndipo ndakati ndakazozviona chawendiudzira kudaro nokuti musha menyu munohoma zvakanzi handakakudza kuti amufamba atezera variko varipo varokaro iko kwakazangara vanotogara pamusha ipapo vanotochi havana anongofona uchingovhunza kuti mwana kana zvevhidhiyo kana tichii havana mbondibvunza sakarakidzwa havana chavakataura nongosingazivi kuti vari kufungira kokumbaudza kuti
mwana wenyu ngaachengete mwana handi ndo vanotofonawo zvarinani kana kutumira message vanotaura uyu ndinogara ndakamuudza haateerera hatondinzwisisewo. Okay, handiri alright, pakanaka makoti. Munhu achizoteera anodhedhi vangu vakati anongoteera totangira ipapo toonesana patsvagira kuno pazvese toenda kuchionesana kuno kumusha. Imba muchiri kuida? Imba yangu ndiri kuida ini but nei zvaakuitika izvi kaizvi. Komukanzi joinai zvemumusha iyi. Aiwa izvo zvijoinike. Hazviri kutadza nei? Zvokuti munhu ari kwazangara kuna kufonera sepa ndaibuda ndati wona asi menda anoshandira ndonzi joina izvozvo. Aiwa. Chichaitika? Ndakabuda ndinoshandirwa natete. Amweni wangu eifona kuti fei nhasi mazoni anoshandirwa. Ngoba cho kunofonera inini. Kuti maenda kunoshandirwa so. Awo. Chimboita. Saka unyazoona kuti hazvinomira zvakanaka inani zvandijoina. Ko tete vaimbofonerawo? Tete. Amene musikana vaitombofonera. Vanga vasingatowira nangavasangawira namemanja. Ninyoti pakabatwa mwana vakaita secret vana kudza amai vemwana kuti mwana abatwa. Alright, handi panyaya yemwana iyi zvakafamba sei? Akabatwa namukoma wake. Hanzvadzi? Ndakamubata. Saka zvinhu zvacho zviri kunetsa. Ozika iye nyoti munhu asina kudzemaitu akafonera akavhunzwa iye loti achizoni nanzi ndakabata mwana ndega. So unozoona kuti zvinhu zvacho vatuka yangokoda kuti ndinobata ndega. Azati pamwe. Saka unoona kuti zvinhu zvacho ka asi mwana akaramba nezvatafadza. Zvatafadza akaramba akati mama handipi munhu mhosva asina zvaakandita. Asi iye mukoma wake vataura kuti inini handisi ndakabata mwana ndega. Tafadza pandakamudza nyaya ino tafadza akatiza apo kumbo. Asi mwana ari kubheja. Ndaitaura naye mama usiku murima kana. My divine siso yotaura nzi pangomba cho mamutori murima. Saka kuti mwana Amai vakataura vakati nyangwe zvikanzi baba 2 vari apa inini ndiri apa nahawo. Ndinotaura because tafadza ndakamubata chifeya. Tafadza ndakubata tafadza amadai. Ndiri pole. Mama wabili. Nasiso wabili ndakaona ndinayo mutauni vai. Kuvaita dzokubata hawa waibata kuchito. Amen. Kuti sei baba. Tafadza ndiani? Mwana wanje. Saka panoti mwana brother yake cousin brother kuzoti mwana hanzvadzi. Asi panti waitaura kuti vaigara dare here vachitaura kuti zvinhu vari kuda kupomera tafadza. Pautanga iwe tete rawakataura kuti ndasatomboti kupomera ini tafadza ndakamubata ndika. Tafadza ndiri kukubata iyi. Tafadza wakaramba kanyaya. Izvi zvakabuda ndiripo. Tafadza izvi zvakabuda hazvitoziva kuti pane mukadzi akaita matwinzi akaendeswa kumba kwame achiyanisozoita akaendeka. Ndakadzokera kusouth irina kuti aminyoti ari kuti. Abatisa. Kwese awanga ataura chokwadi. Wamaita ari kunzi apomerwe mhosva chete pachisiya hanzvadzi yake ndopi? Iye Tafadza kozi loti wani mbati murungoti inini ndiri 1 ndakabata ina ndinobata ndiri 1 but loti ari kuziva futi kuti uyu ndakabata. Sikuruti kana waipinda murima vaichinjana. Alright, musangano wakashedzwa zvaita sei? Kumba uko. Mushure mevidhiyo. Pachirwa nyaya yekurepa. Pakatanga vataura yevidhiyo pabuda yekurepa kai. Ndopafonera loti wacho anga rakaroi. Zvikanzi murungoti inini ndiri 1 ndakabata. Handina kubata ndiri 1. Zvikanzi chitaura vamwe vacho vakabata navo. Kozi April ndo pari kuya kuno kuloti nomukadzi wake anenge aripo. Pateto. Zvikanzi chakudza takagara pasi pakatangira nyaya. Kuti mwana azobata uye anobata ndiri 1. Mushomo. Alright, pakanaka. Makore mangani? 11. Alright. Nditaurire.
Hamsi mwana. Chichiri kuitika nagugu. Gogo vaya chititora. Tichenda kumakuva kunenzi kuzororo. Vaya chititora vakatisa pachisero. Tichienda kumakuva. Uyu gogo tobatasvika gogo pane pavaitisiya so tobate uyu bilaiti nagogo vobva eno makuva bvavhura makuva vobva vauya nemunhu tobva amene anenge iri kana achekeka egani tobva tatomudya kumusha taitika nazuva kana zakumakai Agara kumano. Kana zakumasai pane gogoeba tahari neropa hari neropa taipinda nekumashuri tichifamba nemashure sikatapinda mba webva taunganidza kudai so tachiraundi gogobvagara pakati tobva gogobva timwisa ropa riya kana vanhu vavata toenda kumakuva tevhura vanhu todya vaisi kuvhura neye pamakuva gogo kana uchiri kurangarira ndichaziva mukomana maita sei nagogo tamutsa vanhu vairototitora vaititora semutsiro vavanoita vanhu vatinoita vanhu toenda mumakuva totanga kumutsa vanhu tavangovaonawo vamapisi tatangodya maenda nei kumakuva maenda nei taenda nemutsvairo nerusero mune makagara pamusoro pemutsvairo muchibhururuka pamakanzi muuraye mamana hanzi munodzipa mamenyu madzipa kudaro muvaruma apapa hani odonha pasi hanzi munokwira pasi ofamba muvaruma odonha pasi muvaruma hanzi munodzipa hanzi vana tu munongovaruma mbobva mati pamwe arumwa nemumwe wake saka maida kunzi mudye mama nana 2 saka mazano muchiri kuenda mani nguva yakareba makapedzera kuenda rini kumakuva vachidatanga kuenda uchechi ivo gogo vakati chii pavaitoda kutoya pandainamatirwa pavaitoda kuya vabva vadonhera muroti uyezve zvinonzi mwana uyu anoti kana vaenda unorara anoti zvinoitika pafoni zvatinoti pafoni anoti iye paruoko rwake anzi runotoona zvese zviri kuitika even papi pese paruoko rerudyi taura tinzi zvii zvinoitika paruoko pavo gogo amino chinhu zvavakaisa vabva vati kanoda kuona zvinenge zvichitauriwa nevanhu kana zvaunenge uchiitwa kana kuti zvanee ndichiita unongobaya roko rako waisa pini yakafana naya mama wako kana uchida kuti unotoona zvese kana uda kuti mama wako vajoinedze unongodongerera pini yavo weiona vejoinisawo saka iwe waitombobaya paruoko wotoona zvinhu zvinenge zvichiitika waiona chii chaukamboona ndotoona gogo vari kumusha paunenge wachida kuya tevaona but pavanouya vachitimutsa una mama vanombozvinzwikanwa kuti pone munhu auya vanongoya achingotimutsa ko uyu mukomana wakamujoinisa sei akajoiniswa nagogo nagogo right saka munenge muri vangani pamunoita izvi nagogo tiripo 3 iwewe nehanzvadzi yako nagogo kukanyosha saka ropa iri ramunonhingirika iri
ramunodya kana kunwa kana kudya nyama dzevanhu munotonzwa kuti maguta baba racho nenenge tunoti sauti zvekuti akasvika pakutaura kuti akaita kuti vanhu vasadyi akakanganisa nyama inotesta zvakanaka zvisingaiti mwana aitotaura masa nyama yemunhu ndo inotonaka kuti munhu aneyamunyuka otopinda napiya kunowe mamuchita sena nyarara usiuninda mureyo mamuchita sena mbuya wako pakungutsa vanhu ngati panenge pane gura pakati tiri pakati pane otanga kudaiso vanhu munhu achimuka panenge akunogona wamuisa wanoita sei tinodaiso kana vanotaura umutadzirira ndikavanotichedza tatauye tatatanga wabatsira kudaiso andika obva vanhu munhu iye andika obva muka obva takudona andika obva isa chisero ani tatanga umusumudza tichimudaiso andika obva ina pasaidi pedu tatanga umuona mapisi ndomutsirwa tinoitwa futi imunomutswa sei nongomutswa tichidadze wamamuswa wamatomuka kugara wobva watomuka kugara zvakaita ita tunhu zvamunoita kana muchimutswa tinodaiso tinoti chimuka ani tinongomuka tinongoanditine takavata sona andika tinee takangobata so andika tatangomuka ngodai andika tatatongoenda nemukati handidho nenge rinovhurwa noukuka topinda nopinda nomaenjisi apa pamwe pasina dho pasina dho ndo pavanopinda koiwe musikana mamuka sei tinomuka itaitoni tinzwe gogo vanotimudza etide vachidaiso vachishedzera chimukai tomuka gogo tevamhanyira gogo tepinda neapa padho apa pasiri kwekuvhurika pasaidi topinda ipapo topinda napo teuya tigarisa pachisero chavo teenda totogarisiwa pamwe so togogo tonapinda toenda kuvhura makuva wabvura makuva nyama modya modya nyama inonaka inonaka nyama yemunhu imbishi kati yakabikwa nenge sinobikwa nenge yakaita nenge tori mbishi munozviona sei kuti imbishi nenge sinotombeiswa kana pamoto gogo anotaimira pazvinonzi kwetika rufu vobva vakuenda webvaona munhu wacho paari kuvhigirwa manheru tozoenda makoti anova akambobuda achitaura aya akazondigira magaba aimwiwa nemwana makoti akauya akangondifonera akati ndoda kuuya ikoko nyaya yaiti pafoni kati aoright zveshu akabva auya but anga akauya nemagaba anga apiwa nemwana tinzozonoratidza mama wangu nazidza kuti ndomaperesa andinomai asvika kumba makoti akaburitsa magaba abva aburitsa magaba apa mwana anga aisirwa maperesa e2 weeks anga akangoiswa mutibepa tomapera abva aiswa mukesi zvikanzi ndebless yanongomamwa everyday na6 kusvika 2 weeks dzakwana zvadaro saka takaona kuti maperesa aya ndeyechirwere saka takabva taendawo panext week pane vamwe dokta varipo takabva tavabvunza tikanzi maperesa anomwiwa nevana anenge vari pachirongwa enda zvakafamba sei kabva ndavatsanangurira kabva zvanzi apa mwana anga asina kana bhuku haana kana chii kabva tachiitura disini ndabva ndakuzotira kumba ndina makoti pandagara nemwana pasi ndabva ndati makoti iwewo uyu muchi muzukuru wako ngaatsanangure kuti zvoni kwandiri anogona kunditya nekuti ndiri mai chimbotaura nemuzukuru makoti akatora muzukuru abva ataura naye mwana haana kutaura
ndabati kana kutaura ndabva ndazotora mwana ndabva ndatogara ndina makoti naye ndabva ndamubvunza bati mwanangu chii chakaitika hapana here munhu akambokubata kana kuti akambokuvheringa kana kuti akambokushunguruza mwana haana mbosoro zvokunyenyeredza ndakaisa foni yangu paauto record ndichiti mwana anogona kuzondichinjira ndichitira ndizoudza rutedzi rake mwana akangotaura wanunhu wandishakanzi mama rege ndikuudzei chokwadi ndakabatwa nehanzvadzi yangu namukoma Loti ndikati unomuziva here makoti akati zvikanzi zvoni andibata kudaro ndakaudza gogo akati hazvitaura ndikati komapirisi chakaitika zvikanzi mukoma vanomwa saka pandakabatwa gogo vakaenda neni kuchipatara chibva ndasvika ndichibva ndabayiwa zvadaro mwana ndopaakauya ndikati alright hazvina chimhosva vachaenda kupolisi tasvika polisi mwana achibva abvunzwa abva atsanangura senso raakangotaura kumba tabva tapiwa zvikanzika mama mafunga kudi ndikati anachitanga kuda kuti nditarise mwana zveshuwa akabatwa here then tozosimudzira mberi tabva tapiwa tsamba yedu tabva taenda kuchipatara tabva ndaenda ana makoti amwana achibva asvika achibva atarisa abva atorwa ropa mwana abva aonekwa ari negative abva aitwa DNA zvikanzi mwana ari negative mwana haasi zvikanzi mwana ngachisiya mushonga abva atariswa nadoktora mwana akabatwa vabva vanyatsotarisa mwana vabva vati akabatwa asi chakazondishamisa panguva iyoyo handina kuda kuvhura bhuku ndatovakumba ano pandikazovhura bhuku ndiri kunyoroona bhuku rakanyonzi zvoni there is no evidence ndikati kwenga dokta vakataura kuti mwana akabatwa kumubhuku vakazonyora kuti zvoni there is no evidence one ndichibva ndavavinga vabva yakangotsikwa zvanzi zvoni maybe hameno zvakaitika akapenetretwa semwana akabatwa aine 7 years nekukura kwake zvinoita zvichivhara ndikati alright nini ndopandikabva ndanovhoresa doketi noti mwana ainditi mama mukasamira nenyaya dzangu nemi hationani mama ndoda kuti Loti asungiwe ndikati alright mwanangu. After 3 months mwananga anzi zvenanga anzi ngase mushonga. After 3 months tabva ndadzokera naye kuchipatara. Ndadzokera naye kuchipatara mwana angubayiwa akawani. Abaonekwa ari positive. Ndobva ndati why? Abva aitwa rested. Abaonekwa ari positive. Kanzayo nachirema mwananga anoitwa DNA. Abva aitwa DNA mwana zvikanzi ari positive. Doctor ndipo akati mwananga atidzokera pamushonga. Adzokera pamushonga kudaro. Mwana akatombotizwa ari kungotanga kungobuda mhezi kungodidi ndopa ndikazonyaso pandikataura naye ndopa akaudza mama mufunge gogo vanouya everyday vachinditora vanoenda neni kumakuva pedzisiro pane uyo mukomana zvikanzi mama nasi taenda nana 2 asi uyu Bilete gogo vataura kuti hatina dzinza naye hamuna dzinza naye hatikwanisi kuenda naye. Hapana kupera 5 days vakabva vatanga kuenda naye Bilete. Ndobva ndatanga kumubvunza kuti pia una kuenda mwana airamba kuti handindi aitoramba ende anga asingatotauri mukomana kuti asi musikana aitaura kuti zvoni uri kunyepa watoenda nhasi uchitodhiraivha tikazodona tikazodii kati alright mwana achitaura kuti vana Dudu vatopiwa maleave mwana ndopakazosvika pakuburitsa puku ine honye menyu nezvanga dzakafa hombe ndomuchikazve pedzisoro patikabva kwaTetetude zvanga zvatova wese pandakabva kuchipatara iyo pandikabva kwaTetetude ndakangotanga kungorwara musoro kuti musoro pandikazosvika kumba hapana kana chandaiziva ndakangovata. Takati tisati tasvika kumba takaona vanhu 2 vatikatoona. Taona vanhu vaya vakangogara pasi vabva vachinja vabva vatochaimbwa hombe dzanga dzakatokura the black usiku. Vanhu vese havana kutaura. Ndakataura ndikati maone here ichi zvandaona vanhu vese vachibva vadera. Tichisvika kumba ndakatanga kukinura dho ndichipinda mumba ndichigara pasofa ndakanyatsonzwa dombo kuti dombo iri ratopfokora nepadhuze neni handikuona kana neparikapinda naro zvadaro ndichivata mumba ndakangovata zvandisina kana kumbonzwisisa
mangwana Maxen ndopandikaziva zvishikanzi zvoni munozviziva here kuti zvoni chaenda chesena sekumakuva gogo makatopesana nawo mukatopana namasaini vakazochinja vakataimbwa mama tachoenda nemiri mukatodya nyama tikasiyirwa apa ndikatoratidzwa zvadaro mangwana achona ndopandikaona nyoka ndakaratidzwa panzvimbo pachona patinosiyirwa ndorodhe yatinofamba nayo pamharadzano saka ndakatoratidzwa kuti imimi ndasara nemi ndakamira uyu mukomana ndokuenda nagogo vachinovhura guva vachibva vatouya nenyama mukatodya tikatodya tese pasina 3 days mwana akavata nenyoka anga akuvata nenyoka akati mama ndatya kuti zvoni ndiuye kuzokumusai ndaita pungu yese mama ndakavata nenyoka hombe ichi yakamumonera musoro ichimuita mukadzi ikazoenda mangwana Maxen inino pasina 2 days 3 days nyoka yaya ndakabva ndairota yakavata namakoti ndairota kudaro ndakamuka saidresere ndakazvimba ndakafushirika ndisingaoni makoti mama vaushu hanzvadzi yavo ndiye makazotipo ushinga kuti ari kumusha ikoko ndine vhidhiyo yacho paaitorwa naTsokostina achitaura kuti akaona vana vachipinzwa kumazoro pakataura iri munhoroondo yacho achiti akaona mwene wavo vachipinza vana vazukuru vavo ngori paungana 6 vese vazukuru vaipinzwa vese vasina kusimirwa nenhindreshure vachizoita vachinopfuna chirusero gogo gara pakati voburitsa chihari vopa vana vachimwa mwana ndakazoti hari yachinenge ine ropa uyezve mwana anokataura mai vake kuti ndakamboita mota ndaita mota gogo anzi pandaisvino gogo vaichingidzira urwa uya ndobva vamutikisa urwa hwacho makoti uyo akuhumwe ari kuno kuepweza ndofunga vhidhiyo yacho Andara achiti chini? chinoita kuti muminzi vachitaura aitaura kuti zvoni patinomwa tii munhu achari parutaura siyataura makoti paya akationa tichipinda muzvikatagoko zvaunenge waona ndazvigurire pano ukangozvitaura chete kumwe kwese uchafa fira mahara uyu makoti yabva anyarara tati kana takuda kumwa tii gogwa ineiro uyu tii atonanenge iri red yaiswa ropa nagogo tati kana vanhu vakuya kumba kwedu tichimwa tii gogo bva titorerama tii yedu tese tiri pa6 babva vaviga useri kwemabhaketi tobva ndatangodya resi rega svika vanhu vauye vasvika tisina tii yedu yavigwa useri kwemabhaketi tadya kana vaenda tozobudisa tii yedu tomwa munhu mupenyera kudao Koye urwaye chiri mota. mota rangu ranga riri apa uyu gogo achona kanyuchi andiri vaindisvina gogo vanogara navo vachiichingiridzo kudai so wabva vandimwisa ndobva ndati apa ranga rine waiti neropa vabva vandimwisa amenovaiti ndizvo zvinoporesa chii mudumbu here vachindimwisa ndobva yapera kana musina hurwa memakuya uyu unenzi chi ropaka au makuya ropa bva vandimwisa tichingodara pese pavanondosvina chete chakandishamisa ndekuti pakatanga kutaura mwana wenyaya achangotanga kuya matiri pasina 3 days takafonera kuti gogo wake wakafonera mai wezvi kwanzi zvese zvamuri kuronga zvese ndikuzviziva kuda kuona kuti munosvikapo kuchikomana taura itinzwa pane zvimwe here zvazara ndakati ndarota gogo ande mangu wakapfeka zvawaiti ande mobva nditi
taenda kwana ano ane zirota ane tichienda kudaro tatilipa kukanga kunenge kune mvuroko ane pane pekukurosera patinoenda napo senge tichienda kumakuva ande obvunitata vaona vari pamberi pedu ande inini nani nasisi ande ini nanabereka Dudu sisi wangu akabereka Maiti ande vari ukuku mapatya obvati mangotaura chete kuna mama wenyu kana kuti muna dadhi wenyu ndikukuurayai wangu wakabata banga ande achiti hanzi mangotaura chete una dadhi wenyu kana una mama wenyu ndikukuurayai ande obva disappear tatangoona wapapasita munhu ande tatafamba ande tafamba davo ande tampa makuva pane kahodhi kanodaiso kanodzika so ande tapapo ande tataona vapamberi pedu ande vakatanga vati pekutanga vakanditi yanzi munofunza kuti makangwara mufunza kuti ndimune masimba kupfuura angu stereke obva enda ande tatanga kufamba pamakuva ande pane karodhi kanodaiswa ande obva mpfuura vari apapa ande pamberi peduwo futi ande obva nini nasista tiri pasaidi sisi wangu ari kusaidi handiti tinoenda soga pane tara inoenda nemota kudai so ande tichienda so ande tichienda kudaro so tasina kutumiwa ande tatichienda tatitingoenda kwatisingazivi ande nanatu tichienda kudaro obvata vaona vari pamberi pedu tani isi obva tiza neuku ande obva vawanda ande vari ukuku obvati sisi obva wanguuya obva uya pakati indandauya pakati ofuti ande vawanda futi vaita mulaini kudai so vatenderera kudai so ande vatenderera kudaro ungangopfeka zvangofanana zvowaiti pane zviwaiti kudaro obva vane zviwaiti kudaro vese vangu vane mapanga aminoti mapanga vangu vamawanepa ande obva tanga kuchinja maziso ande kuita yelo ande vese obva tanga kuchinja maziso ande ngandapepuka. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.